Magadi yenyu mama? Magadi yenyu amai. Tiripo ndine uromboka nechiitiko chaitika munotoni. Chiti kumboitika chaizvo? Munotoni muno mutarwadziwa vediwe. Tine vana vanoita zvekudhakwa zvekudii. Mafira achari kuita vana mapondero akuitwa vana muno. Tatichikumbira kunyanya polisi yemunotoni. Ngaitirangariro, ngaimbotendererawo imboitawo maoperation. Vanhu vakuita zvinhu zvakadai. Bochi kuti rwadza ndechekuti vanhu havasi kupondwa pakati peusiku. Vanhu vakutopondwa kwakachena. Unozongonzi munhu akandwa kumateni manenge akutonika parodhi akapondwa. Vagari vemunotoni vobatira ura mumaoko zvichitevera kupondwa kwevanhu vaviri mumazuva akatedzana vachinokandwa panzvimbo imwe chete. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV. Pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Mhuri yeZimbabwe nyaya dzekuurayiwa kwevanhu munyika dziri kuwanda zuva nezuva zvekuti vanhu vazhinji vava kugara vakabatira ura mumaoko. Dai mutemo uya wekuti vaya vanobatwa nemhosva yekuuraya vange vachiurayiwawo wadzorwa, zvimwe kuparwa kwemhosva dzekuuraya vanhu munyika kungaderera. Vagari vemunzvimbo yeNotoni vopindwa nekutya kukuru mushure mekupondwa kwevanhu vaviri within 48 hours. Nemusi wa 25 August 2025 munzvimbo yeMaridale kuNotoni mumugwagwa unobatanidza Katanga neNorway kwakamuka kwakaurayiwa murume wemunzvimbo iyi anonzi Patrice Tinashe Chipaumire ane 40 years dzekuberekwa. Murume uyu akawanikwa akabviswa sikarudzi pamwe chete nekuchekwa pasi peguvhu. Aiva zvakare akavhurwa musoro kurakidza kuti akatorwa pfungwa. Pamusoro pazvo ainge akabviswa maziso uye ruoko rwekurudyi rwainge rwakavhuyiwa. Tichitaura nevagari vemunharaunda iyi vanoti murume uyu anoratidza kuti akaurayirwa kumwe ndokuzouya achikandwa paakawanikwa ari pedyo nepamba paanogara, nekuti paakawanikwa ari paive paine ropa shoma uye kuchekwa kwaakaitwa maprivate parts zvinofungidzirwa kuti zvainge zvichida kushandiswa marituals. Murume uyu ari kunzi akasiya mukadzi nevana vaviri. Pari zvino mapurisa ari kumboita ma-investigations pamusoro penyaya iyi vachimbotsvaga mondi dzacho. Chiitiko ichi chakatsinirwa nemapurisa eZimbabwe Republic Police apo vakaisa post kuX account kwavo vakanyora kuti the ZRP is investigating a murder case in which the body of Patrice Tinashe Chipaumire 40 was found laying along a footpath near Norway Katanga Road in Norton on 25/08/25 with a deep cut on the throat, flesh removed from the right cheek, with the left arm and genitals mutilated. Paarea imwe chete iyoyo pamukazve pakaurayiwa mumwe murume zvakare uyo awanikwa akabviswa maziso muzuva ranhasi 26 August 2025. Chiitiko ichi chabva chaita kuti vagari vemunzvimbo iyi vabatire ura mumaoko nekuti havachazive kuti mangwana ndiani. Pari zvino mapurisa eZimbabwe Republic Police asati aburitsa zita remurume amuka akaurayiwa muzuva ranhasi, asi vapawo chikumbiro kumhuri yeZimbabwe kuti kana paine angaitawo humbowo kana kuziva mhondi dzakaita mabasa aya ngaangozivisa mapurisa ari pedyo naye. Ladies and gentlemen, ndinokumbirawo mungonyora kuti rest in peace kuvarume ava mucomment section uye motiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya idzi, kuti kana munhu abatwa nemhosva yekuuraya mumwe munhu otongerwa mutongo wakaita sei uye chii chingaitika kuti mhosva dzekuurayana dzinge dzichidzikiswa munyika. Pari zvino ndakukusiyai muchiona vhidhiyo remaresidents emunotoni achitaura pamusoro penyaya iyi. Many thanks to Zimbo Live TV ine imwe information yatashandisa pavhidhiyo rino. Magadi yenyu mama? Magadi yenyu amai. Tiripo ndine uromboka nechiitiko chaitika munotoni. Chiti kumboitika chaizvo? Munotoni muno mutarwadziwa vediwe. Tine vana vanoita zvekudhakwa zvekudii. Mafira achari kuita vana mapondero akuitwa vana muno. Tatichikumbirawo kunyanya polisi yemunotoni. Ngaitirangariro, ngaimbotendererawo imboitawo maoperation. Vanhu vakuita zvinhu zvakadai. Bochi kuti rwadza ndechekuti vanhu havasi kupondwa pakati peusiku. Vanhu vakutopondwa kwakachena. Unozongonzi munhu akandwa kumateni manenge akutonika parodhi akapondwa. Tati nechichemo kumukuru wedu weZRP weNotoni ngaamboisa mapurisa munzvimbo vamboita operation vachiona kuti chii chiri kuitika nekuti vanhu havasi kupondwa kwakadokapondwa ari masikati. Saka kura zvinhu zvikutoitika kana kuti masikati chaiyo plus mwana anogona kutongopondwa kana kunjanji ukatori masikati nenyaya yekuti hamuna mapurisa ari kutenderera osvika ukandwa kuno
kubvoti kana munhu achikandwa kuma9 o'clock dzekumazorodoka anenge akapondwa zvokumanguvai. Tine chichemo neNorton Police ngavatirangarirewo. Tine vana vakubata zvinodhaka zvinodii, vari kungotakurwa vana ava vakadhakwa, wotakurwa unochekwa opondwa. Saka vakambeta operation yekutendera kana masoja chaiwo chara chikumbira kana masoja munotonde ambouya tiramborangarirwa nyangwe nemasoja pamboitwa operation. Iyo zvakafanana nepapa nezuro pakapondwa munhu pasvika pogadzikwa mumwe chirudzii kwazati vanhu varikuita zvinhu zvivanu vekutoziva, vari kutora vanhu ava vachitoziva kuti mwana ukanhingi uye wamukanda ipapapa. Asi kuitwa nevanhu vekure, zvikuitwa nevanhu vemudhuze, zvokuti polisi ikatibatsirawo kutendera kuita operation ka chokwadi chinobuda pachena. Ndozvamashoko andinawo ndarwadziwa. Ndine vana vakomana vanodhakwa vanofamba usiku vanoshanda kuHarare vanobva kumabasa. Uri mubereki wakarara mumba wozongosvika kungo kutofona kuti izvo zvafane mwana akapondwa pambereki wake asi kuzoti mwana apondwa. Izvo zvakarara magumbeza asi kuzoti mwana akapondwa ngekuti mwana ari kubasa wozongochedzwa kuti mwana akafa kadai. Tachikumbirawo Norton Police ngaite basa sebasa. Mashandiro avari kuita kumadrugs ngavashande operation muNorton. Vanhu vari kupondwa kunze kwakachena usiku kupondwa usiku. Ndochikumbiro chatinacho zvakafanana neipapapa ndekuri kuti madrugs kwanzi kwabatwa madrugs dei vasvika kare. Iyo zvipolisi zvisati yasvika. Tine chichemo, tine vana vakomana, tinorwadziwa tiri vana amai. Saka ndochikumbiro chandinacho semugari wemuNorton. Polisi ngaitirangariro, ngaitende, ngavaite operation. Kana masoja ngauye muNorton. Vana vedu vapera, nemasikati cheche vana vari kukidnapwa. Tachikumbira muNorton mukaite operation zvinodzikira kupondwa kwevanhu izvi. Hatingati nhasi kwapondwa munhu mangwana kwapondwa munhu tosvika kupiti ponderwa vana every day. Ndochikumbiro chandinacho.